Hello guys, hey, chiwetika muupenyuka, munhu wega wega ana inspire wake, ana someone anomu-inspire. Guys, nyaenda nayo panapa ndechikomana Kilati. Kilati ana inspire wake, anova iye the late boss Ginimbi. Guys, kanisai tapinda munyaya zvizereka, toda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe, chiti guys, hapana chekumirira, subscribe, like, then mobva masiya comment section. Yeah, because the channel ndeyenyu, muita zvamunoda this channel. Hapana guys. Ndatonjipa ndichitendera mumastreet nhasi social media. Ndobva ndasangana nevidhio yaKilati yaposta. Aposta ndobva panyorwa kunzi Kilati halfway building his mansion inspired by boss Ginimbi. Uchanzwa umwe achiti akaromba. Yeah. Ndonyaya ndauya nayo pano guys. Ndichiti kune wese munhu ka utori nemunhu anokuinspire muupenyu. Yeah. Zvinova izvo zvinhu zvakanaka zvoita kuti uite shungu. Kuti zvina nhindi ndodawo mansion rakadai raboss Ginimbi handiri kutoridawo regai ndiitewo shungu yekushanda ndivakewo yangu. Zvinhu zvakanaka stereki because kune mamwe maartistiwo mazhinji vamwe havaiti zvepasocial vavaposti havo zvinhu zvavo, asi kune vamwe havana pfungwa dzekudii havanawo vision yakanyatsawo kuti hobo. Saka ndangofarirawo chinhu pana Kilati, ndangozvifarirawo. Saka ndichakupai vhidhiyo yandauya nayo yaKilati. Ndisati ndakupai vhidhiyo yacho ndambokupai macomments andatora anga achitaura vamwe vanhu. Comment yekutanga hanzi he is doing what a man of his talent should do. Keep it up bro. Kwete zvevamwe vari kuinvesta mazindebvu nemapics pasocial media. Comment. Then iwe comment guys zvikanzi uchanzi une nyoka. Some primitive things from primitive people. Well done son of the soil. Imwe zvendobva ataura kuti well done chairman. Nongofarira ka vision pama artist akati rongekei. Investing in property, you never go wrong. Well done Kilati. Then umwe ndobva ataura kuti pane zvandakanzwa hangu nezva chairman, but I'm still a fan, so I won't mention it. Makomenti andirongoverengawo guys. Ndobva zvanzizve neimwe comment. People talk rubbish, especially isu mazimbo. Just wait and see. Umwe ndobva ataura kuti well done, keep shining. Makati well done. Then last comment zvikanzi this is good upcoming binga. Yeah. Ndoma comments anangoya nawo guys. Tichiti mutauro maonero enyu kuti munozvionawo sei nemansion yaKilati yaari kudii yatova pa halfway. Thank you guys. Ndo chandangoya nacho. Tichiti kune vasati vasubscribe guys, subscribe, like and comment. Blessed. Enjoy guys. Chairman, zopera mushiri Chairman. Mawanira. Meet my boy. What gaferu? Mawani. You can show them the thing. As very bushes. As very bushes. Meti borati zedin. Is as very bushes. Is as very bushes. Is as very bushes. Borati zedin. Jin. Mawana. Mawana. Spiri mushi. Mafia boy. Safe. Tito zitaisa dzisi. Spiri mushi. Amarumzi. Goja.
Apa tingori padenga chete. Asati apedza. Apita chenje azodona chete. Aiwa heavy. Aiwa zvipere mushe. Akatanga zvipasi zvese.